Kukuchingamidza kwathukicha pano pa Zim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagyo ndofunga mazuwa mashomayo takakupa nyaya ya vamsoro wembudzi mazuwa acho takanga tishandisa zita kana kuti senemo yekuti vakanyemba. Ndofunga takakupa nyaya iyi tichitaura kufa kwa vakaita mushure kunge varwisana nemwanakomana wavo, takataura nemasabhuku, tikataura nehama neshamwari, tikataura nevana, tidatonzwisisa kuti nyaya iyi yakafamba sei. Asi pakazoita nguva yekuti vakanyemba vakazosvika pakuvigwa nemusi wa 10 January. Pakazobuda umbowo, paya panobuda umbowo uchitaura nemasawira kuti ayewa zvimwe zvese mungadai makatakura nemukomana uyu kuti munomutonga nenhau yekuuraya baba, asi chiripo ndechekuti murume uyu akanga akabata kwaaishanda kubatawo mishonga iyo yakazomupandukira kusvika asvika murufu. Haisi nyaya yekuti mwana akaita meda. Saka aiwa regai tiende kumadzisawira iwayo tinyazonzwisisa kuti vakazoziva sei. Vamodhiasa vakauya kumba kwavo here vachitaura kuti inini madzisawira ndakabata izvi neizvi zvaakundipa mweya wekuti ndiwane chingandiurayi. Nasuno tadzoka zvakare kuno kudotito kuMount Darwin. Tinzwe kuna sawira vandigere navo. Makadii sawira? Tiripo zvedu makadiiwo. Aiwa tiri nani nematambudziko ava musoro wembudzi. Aiwa akaonekwa. Naika. Mvura katauya nayo. Mauya nayo chokwadi. Ndipisipa tunayo kunonaya zvisingaiti. Kunonaya zvisingaite ndinasiya naya masikati. Inochinaya usiku asi nasi maita zvakanaka vana vangu. Patatoya tachitoti mwari dai kwanaya tasvika sawira vari mumba vasina kufamba famba. Zvina sawira vacho tsvara padenga. Yanga yaenda kune zvimwe kusawira umwe. Kwairuda kunobika doro renyaradzo. Majitati tinonokutora iko. Takatarisa sawira vambudzi vamsoro wembudza pavakasvika panapa mashoko avakakudza kana kuti masvikiro avakaita ndio masvikiro avaisiita here kana kuti pane zvamakatoona kuti sawira wangu haasisiriri? Kusvika kwaakaita takangoti kufarawo semunhu anombotengesa mabhanana. Saka musi uyu akauya asina chinhu. Akauya achiuya kuzobhadhara. Akauya achibhadhara mari panext door pedapo. Ndokubva azouya nepanapa kwaipisa musi iyoyo zvisingaite. Saka akatoona takagara pasi pomumango apo. Vari titambirei. Tambirai. Ko makauya rini? Ndikati muna machi kudhara. Nzi wakasiyawo basa? Ndikati taakutengesa tese mabhanana. Tobva takagara tichitaurawo dzimwe nyaya. Kusvika tazosvika pakutaura nenyaya yekumukadzi wake mukuru achiti adzimai wangu vari kurwara chichi. Ndikati wadii kudzokerana naye? Zvikanzi aiwa hazviite pane zviri kuitika ini nemhuri yangu. Ini zvimwe kune zvinhu zvakunitarisa kugara. Tikati zvinhu zverudzii? Zvikanzi iwe ndine dumwa rangu. Ko dumwa iri unoda kurishandisei? Zvikanzi ndakanga ndichishanda pabhengi. Saka dumwa iri pandakaritora ndaida kuti matsotsi akasvika, unongoziva kuti pamabhengi anoatakwa nematsotsi. Saka kana ndandiri gadhi ipapo. Saka vaiti vakasvika inini ndiripo vaibva vapera simba votodzokera mumotikari vobva vaenda. Ndikati saka uchariita sei dumwa iri? Zvikanzi vana vakuti inini ndikadimbura mwana wangu makumbo. Zvino ini ndiri kuziva kuti mwana uyu akadimburwa kubasa kwomurume wake. Nekuti akanga adanana nemurungu wemurume wake. Saka mukadzi wake ndiye akamushereketera handisiri inini. Tikati ko dumwa rako iri? Zvikanzi aiwa dumwa ranga ririro kubasa. Kati ko richarasika here dumwa? Nzindi ndiri kuzvitadza hazvichaiti. Kati saka uchamira sei sawira? Zvikanzi meno nevana manje hatichagara zvakanaka. Nokuti vana vari kuti inini ndiri muroyi. Ndikati dumwa kairi ndoriri kubatiwa iri shamwari? Zvikanzi aiwa ameno ndizvozvo, pamwe kuonekana kuno, pamwe kufa kuno, pamwe Krismasi yacho handitambe. Ndikati aiwa unotamba paKrismasi uya kuno totenga masupa edu tozomwira papi? Panapa. Ndokubva zvikanzi alright. Ini ndokubva ndanyarara, ndokubva atanga kutaura naazvimbishi. Ndokubva zvangoperawo dzima razoti ndakuenda kunogerwa musoro nasawira wangu baba Aroni. Ndokwanda kuenda kumusoroko. Ndoda kunomutengera kachasu kana kuti supa.
ngati iwe zvinhu zvako izvi ndozvokuoneka vanhu iwe unenge wakuda kufa zvikanzi haiwa handife Sawira pakrisimasi ndiri kuuya ndipakapedzisira kutaura naye weni ndobva zvangopera zvakadaro. Ndida kubva mama kwekutanga usawira wenyu wakatanga sei? Usawira hwedu ndehwedzidza rana sekuru vedu. Ana sekuru vedu, asekuru vake iyewo musoro mbudzi naasekuru veduwo isisu vaigara kumakomo kwamuri kuona kumadokero uku. Saka ndokwavakabikirana doro ikoko. Ndobva vabikirana doro, kubva vabayirana huku, vaibayawo mbudzi, vobva vangoita somushandira pamwe. Ndokubva vati madzisawira isisu kubva vabatana maoko zvikanzi isisu chi ini ndikafawo ndiwe unondiviga, uye achiti ndikafawo ndiwe unondiviga. Ndopakatangira usawira uhu wakasiyiwa nemadziteteguru yedu. Zvokuti kana kukatofa munhu ikoko vanotofona kunoku kuti kunoku imba yazara. Vanhu vokuno vochirongana ivo vochiudzanawo nevamwe kuti uku kwana musoro mbudzi uku imba yazara. Isisuwo tikafirwa kuno tinotofonawo ikoko kuti ndozviri kunoku. Kune madzisawira edu 3 vanoti Murota, ndinofunga ndodzinza rimwe chete retembo iri. Ndokuya kunonzi kwaChigango kwanga kwaendava azvimbishava. Kozoita isiso kwaZvipindu ndobva taita vangani 3. Saka vanhu ivava ndo vanobatirana pakuvigana. Hazvitomboita kana munhu akafira kuHarare kunotobva Sawira anobva kuno anotonotora bhodhi uku ichibva vouya nayo kuno akatungamirira saSawira. Ndozvandoziya, ndomazira angu andaitsanangurirwa nasekuru vangu. Vachiti usawira hwedu isusu tiri 3 hahusiwo kuti ndohusangana parodhi zvatakungoita izvi zvokuti iwe uri shamwari yangu ndiwo uchandiviga. Uhu hwakanga huri hwepasi chigare kare kare vanhu vachiri kugara mumakomo ndosawira hwacho. Saka kukaitika chinhu ikoko kana puraivheti yangu inini inofanirwa kuziviwa nevanhu vokwamusoro mbudzi. Puraivheti yekwamusoro mbudzi inofanirwa kuziviwa nesu. Saka Modhiasi akanga auya saSawira wedu ndofunga kwakuri kungoreururawo ini kuti afambe zvakanaka nokuti kunoendwa hakudzoke. Asi muchivaona vachipinda padhoo apo vakanga vari vaModhiasi vamaiziva mazuva ese kana kuti pane kuchinja kwavakanga vachiita? Kakupera akanga apera, akanga akangoperawo semunhu kune nzara kagore rino. Pamwe chikafuwo chishoma somunhu asisina anga asisina mudzimai. Tikatomupakurira chikafu munomu ndikati azvimbishi pakurirai Sawira wenyu chikafu mumupe. Takanga takatogarapo dai muchazopatora kana dai zvichiita pane zidanda riri panzapo rakanga akatogara tiri pasi pemumangwesi takagara zvedu takawaridza marukukwe edu takagara ipapo. Saka ndopaakazouya ipapo akati dai nandino mari nhasi tingadai tadhakwa naSawira. Tikati ndozvanga tichitotsvagawo izvozvo, ungadai watotengawo izvozvo nokuti takangogara hatisi kushanda kunze kuri kupisa zvinhu zvatsva. Maona ndo mazira angu. Saka shoko rekuti vazoshaya rakasvikawo nguvai kwamuri? Rakasvika kuma 12. Makatorara? Ndakatorara. Ava makanga maenda kupizve vakanga vaenda kumwana ava. Saka inini kuti ndichisiya gogo ava vari vega mangwana acho ndiende kunhamo handina kukunda. Gogo ava vagone kugara vega. Saka ava vakanga vaenda kwaMurota kumwana. Saka ndakanga ndiri pano ndobva ndazopindura ndikati aiwa hazvimbishi vari ikoko kwaMurota. Ndofunga vakazvinzwa kanzwa information iyi vachangoita sei vachangoenda ikoko nokuti mabhuku acho akabatana. Ndo mazira andoita. Ndibva ndanzwa kuna Sawira vaZvimbishi ndikunzwa zvese zvirongoramba zvingodzoka zvinzi gogo vaZvimbishi Sawira vaZvimbishi. Makadii mama? Tiri pedu makadiwo. Ndinoda kuti muite Sawira wangu ndikungonzwa usawira wacho wakabva kure uchibva kure wana tembo wanani. Saka inini nhasi ndotofanira kubvawo ndaita se manditsvagirawo Sawira wangu. Handizivi kuti muchanditsvagira wekwamusoro wembudzi here kana kuti muchanditsvagira imimi pachezvenyu. Inini ipo pano ndikatokwana kuita Sawira wenyu. Aiwa hazvina kushata mama. Ndichinzwa Sawira vandatanga kutaura nawo vari kutaura vachiti ndimakatobikira vamusoro wambudzi musi wacho mukatovapakurira chikafu. Pavakasvika zvii zvakaitika musi?
vakati vachisvika kubhadhara mari pamunin'ina wedu panext door ndobva vasvika mbva vagara padanda riri panze apa tobva tagara zvedu bva taakusonana vakusonana akoma vangu vabva vasvika pakutaura kuti enda unovapakurira witi vadye witi saka inini ndakasvika munomu ndikapakura witi vakasara vachitaura zvavo vachitaura ndasvika witi yeshua akadya akati vakadya witi vachitodya ndikati iwe uri kutofa nzara iyo kuwangochitengesa bai remabhanana svikanzi aiwa nhasi ndaisina mabhanana nandiri mabhanana 4 saka mabhanana 4 yatohwa nemuzukuru wako apo nandaya kumupasa mari yake handisida kufa nechikwerete ndobva ndati kufa nechikwerete vandati nini chirudzi uchiti uda kufa nechikwerete kasi waakuda kufa svikanzi aiwa Sawira svikanzi unoziva chii Sawira inini ndiri kunetsana nevana kumba uko vandati nikori kunetsana nevana vako pamusaka wei uita so unetsana nevako pamusaka wakuita sei svikanzi iwe inini vana vangu kwese kwavari kufamba vachibata chidumwa ndobva ndati ni dumwa svikanzi ndikati unodumwa kai svikanzi ndikabva ndati kodumwa racho handiri rakatsvaire paipai pakapiswa nyanga dzako svikanzi aiwa dumwa iroro harina kuita sei harina kutsva ndikabva ndati dumwa racho rinogara pai svikanzi ndogara naro ipo pano pandiripo pano ndobva ndati ini ndikatirione svikanzi aiwa pariri pacho hazviite sei hazviite kuti ndikunangidze panogara dumwa iri ndobva taseka inini naakoma vangu chembere dzedu dzaa dzakagara pasi kudai vataseka ndikati iwe unoziva chiiwe Modhiasi saka uchinzi nevana vako uri muipi vana vako vasikana vari kukubata iwewe ukurara nevasikana nevana vako vasikana iwewe paipai ndakambokudurira tiri kupachanza ndikati iwewe uri kubatwa nevana vako vasikana kuti tiri kubata baba vedu vari kuuya kurara nesu saka idumwa racho here riri kuenda kurara navo svikanzi handichaziva Sawira nokuti dumwa iri rano makore ndiinaro ndikati wakariwana sei svikanzi ndakaritora ndiri pabhengi ndakaenda kunotora kuchipingi ndibva ndati nini vandati ndikati pabhengi pacho raishandei raitora mari raita sei svikanzi aiwa ranga riri rokuvharidzira matsotsi kamatsotsi akauya yanoneta ndibva ndati nini vandati ni ndikabva ndati akoma inzwai Sawira wenyu kauyu kuti hanzi anodumwa rinoti kana isisi unofunga ari kutotiitochi akutotiitowo vakadzi nokuti koiye chii chinomunetsa kuti kana achinge asina mukadzi anotora nguva hombe asina mukadzi saka anenge achitotora isisi pamwe chete nevana vake svikanzi aiwa Sawira usadaro iwe aiwa usadaro ndikati aiwa Modhiasi ininika handichazvifarira zvauri ukabva panapa inini ndorota ndino murume handofunga izvozvo ndakazvitaura public pachena ndorota ndino murume ndiwo unenge uchiuya iwewe nechidumwa chako uchiuya uchindiita mukadzi iwewe vazvanzi aiwa Sawira ini handidaro ndobva ndati nini aiwa dumwa rako rasa nokuti iwe ukapisisa zvimwe zvinhu kumashure kuzvatinoziva ichiroro dumwa iroro wakarirambira sei kuti risatsve pakatsva zvimwe zvinhu plus iwe uri kunzi ndiwo ukadimburisa mwana musikana uye makumbo iwewe mukwasha hana kukupa pfuma iwewe ndobva wati ndoda kukuona svikanzi vanhu vari kudaro Sawira kuti ndizvo zvandikaita ndobva ndati saka iwe uri kuzvibata sei kana zvakadaro svikanzi aiwa akatora mushonga kumaini kwaanoshanda nomurume wake akatora bhosi wepa murungu wemaini ndiwe mukadzi anga kugara nemwana wangu saka mukadzi wake akagumbuka ndobva azotsvika pakumutsvagira mushonga akabva muteatea ndikati kwete Modhiasi iwewe uri kunzi wakaenda mukadzi wako akaenda kunowacha nemwana iwewe nemusikana uyu ndobva vaona zvinhu izvi mukadzi wake zvinezvi hatichagona kutaura naye nokuti hapachisina akafa svikanzi iwewe Sawira iwewe izvozvo ukazvinzva nani ndikati nini kopaipai haenda kukubvunza here akoma vangu havasipo ukazviramba ukati aiwa hazvisiri zvari kungorwarawo vandatini ndikava ndatini vakaenda kuwacha vari 2 musikana wacho iyeyo nemukadzi wako saka iwewe ukazoita sei pamusikana uyu nokuti mukadzi wako hatichagona kutaura nezvake akafawo nezvamwari ko izvi zvazooneka pamwana wake akaenda kunowacha naye izvi uri kuzviona sei iwewe svikanzi aiwa Sawira ipapo wakutoninyebera kana riri dumwa nderangu chete saka inini ndakutosumuka panapa ndakutoenda kupi ndakutenda kuna Sauro ndiende kunoita sei ndakaenda kunoti dhora iri akati pane hwahwa here ndobva ndati hwahwa heye huripo ndobva aburitsa dhora rake muhomwe yepasi mukati akatopinza mukati mebhurugwa rakachitora dhora iri ndobva rapiwa sisi vangu ndobva vandipa inini ndobva ndatambira dhora riri ndobva ndati inini ava manje akoma vangu ndobva vati
azvimbishi dzorerai dhora. Ndikabva ndati aiwa kasisi ini handidzorere dhora, imi makuti ndidzorere dhora sei? Svika zvanzi aiwa dzorera dhora, ndobva ndapa sisi vangu. Saka ndakazara ndotaura nasisi vangu ndikati ndaida kutobata dhora riye nokuti Modhiasi ane chikuraiti chehwahwa wangu panapa. Zvikanzi de wangu wagara wandiita se wanditipira. Yapera iyo, ndio pandakaperera musi wacho. Ndobva asumuka achienda kupi? Achienda kwaSoro. Tazofamba achienda kwaSoro kwaakazogerewa nokuenda yamangwana Christmas inofunga akatenderera mavhireji yese kunoti Muayura, Murota, akatenderera akauya nekwedu kunokuisa hatina kuzomuona, akadzoka kumba kwake. Musi weBoxing Day akamuka futi akaenda kuHwawa. Musi wa 27 akamuka futi akaenda kuHwawa. kuHwawa ikoko ndokwa akasvika akamwa hwawa nemwana wake. Amwa nemwana wake ndobva amusiya kuHwawa. Mwana wake ndobva abva ikoko achiti hatichagona kumwisana ini nani nababa, nokuti baba vanga vachituka chinyadzi kune mwana komana uyu. Akabva asiya baba wake, ndobva uya mukomana asvika kumba. Saka kubva ipapo manje hatichazoziva kuti vakarwisana sei. Izvi zvanga zvakutaurwa nevanhu vavaita sei, vavainwa navo doro. Ndopazvikaperera ipapo. Ndakuchenda pakuzouti Modhiasi aenda kumochari, taenda kunobata maoko. Tabata maoko ndobva tadzoka. Modhiasi ndobva azoya uri musi wa 9 achivigwa uri musi wa 10. Ndopatakazoburitsa gure rokuti aiwa imi mukuti Modhiasi uyu aurayiwa nemwana sei. Modhiasi paakatenderera akanga akafa anga akafa kare, nokuti aitotioneka achitaura kuti pamwe New Year handisvike kana kuti Christmas inogona kutadza kuija. Modhiasi azviurayisa nokuti iye akati ndiro dumwa rangu randinogara naro riri pandiri. Dumwa riri nekagirasi kadiki so kadipo panhingini padumwa riri. Saka dumwa riri raitoona kuti mwana nhengi ane mari, mwana nhengi ane mari, mwana nhengi aita zvakati. Handimuri kuzvionaka. Saka zvose zvaiitika nevana izvi Modhiasi aifungidza kuti ari kutadzirwa, asi aibatiwa nevana vake. Kwavaifamba kudzin'anga kumaprofiti. Saka ikoko aibatiwa nevana vake. Ini sasahwira semunhu wakanga aoneka akataura kuti ini ndatopesana nevana vangu pamusaka wedumwa randiinaro iri. Asi handifungidza kuti anhu asahwira ini tichazoonana futi paupenyu. Ndofunga ndiko kufa kwatakiita. Akoma vangu akapindura kuti kwewo wakuzofa sei, iwe unodumwa rako rinokuchengeta. Akati mimi hamuteedzewe. Ndopandiroziya pandinoperera. Ndakatarisa mama ndanzwa muchitaura kuti paakazofa maenda kunhamo ndopa makazotaura zvese izvi. Pane here zvakazooneka panhamo apa zvinoratidza kuti chokwadi murume uyu akanga aine dumwa? Chokwadi dumwa rakawanika, rakapiswa nehanzvadzi yangu akaita kusahwira ipapo. Zvinhu zvakawanika ipapo zvava zvakawanda. Padumwa apa pava panoti matemba, panga pane zino, panga pane chinhu chakaita kunge gakanje, chikaita kudai so. Saka apa papa pane chinhu chirefu so chakaita zino. Saka zvinhu zvakangoratidzwa vanhu vanga vari ipapo nokuti pava panzi paakugoyewa nhumbi. Saka zvinhu izvi zvakawanikwa zviri mumba make Modhiasi nehanzvadzi yangu yainge ikatungamirira kusahwira. Takatarisa ndimambotaura mukati kumashure uko inga wakambobatirwa nyanga. Chii chakanga chaitika panguva iyoyo kuti pazobatwa zvinhu izvi? Vainangana uroyi, vachinzi baba ndimi varoyi nevana. Saka chii chakazoitika ipapa? Hapana chakaitika, zvakangobatwawo zvakabatwa izvozvo bva zvapiswa, ndobva kwangosara iri dumwa harina umbenge rakatsvaira. Harina. Saka musi iwe pakangopiswa pakangobatwa nyanga chete? Pakapiswa dumwa. Chidumwa so changa chiripo so. Ndochakapiswa chakawanikwa chiri pachijira chinenge chirengenya. Chijira ichocho chidhara zvokuti kana ukachitarisa kuti chijira chingachengetewe zvinhu chainyatsonzwisisa, asi zvanga zvakaputirwa pachijira ichi ndozvakazoratidzwa vanhu. Vakakutsanangura here kuti pavakaenda kun'anga kuchipinga uko ndedzipi mhiko dzavakanopiwa ikoko? Sasahwira kaonokudzai zvese munhu anga akuda kufa. Ipapo haana kutaura kuti pava pane mhiko, asi pamhiko yake ndikuona unge pekuti dumwa iri rakazoonewa. Deranga risina kuonewa zvese zvide zvisipo izvi. Muchitsanangura ipapo sasahwira sekuona kwenyu kana sekuziva kwenyu tingati rakaonekwa nani? Dumwa rakaonekwa nabhudhi vangu vachichesa hembe. Vakutora hembe mumba vachiisa panze kuti dzigovewe. Ndopakaonekwa dumwa.
ndoreva kuti pakuti vazosvike pakuti ndakufa nekuda kwekuti vakazobuda pachena kuti ini ndakufa nekuti ndine dumwe kuti vazoreurura zvese izvi tingati here pane mhiko kana kuti pane munhu akanga aona dumwa iri chakazota kuti vazoti mhiko yangu manje kuti ndizive kuti rakaonewa kana kuti rakaitwa sei kunze kwevanhu 2 vakaona dumwa iri, mukadzi wake nemwana wake akadimbuka makumbo. Ndiva tikatonzwa vachitotaura umbowo kuti takariona tiri kunanyamusoro tichiwacha. Takatarisa mama tozoti Masawira ndo vanhu vanobata nyaya dzacho zvakanaka. Pakaburiswa dumwa iri richionekwa nevanhu vese panhamo apa, rakazofamba sei dumwa iri? Rakapiswa. Zvakapiswa, zvakatobatidzirwa moto zvakapiswa ipapo. Nhumbi dzakazogovewa manje before izvi zvinhu zvapiswa izvi. Saka takatarisa manje mwana izvezvo ari kumapurisa Kasawira. Ende nyaya yacho mamiriro yakuita takunzwa kuti aiwa baba vakanga vatooneka, asi chaya changosara ndechekuti nzira yekufa nayo ndo yakanga isati yasika. Ipapo manje patiri kuziva kuti pakurwisana kwavakaita manje nemwana isusu tatisipo. Kauti zeumbo hwacho kuti hwakamira sei, aiwa takazotongohunzwawo huchitaurwa nevanhu vanga varipo vachitaura kuti mwana uyu akapinda mumba baba vakaya nechimuti ndobva vahwanda nekona vakuda kuti vamurove kudai so mwana akagacha chimuti baba ndobva vawa vega uko nemanhedi ndopakabva pafamu. Asi makatarisa mama imimi marwiswa izvezvi nemwanakomana wenyu kana kuti nemwanasikana wenyu mukadona panze apo munobva mafa here? Handifaniri kufa, handifeba. Saka chii chakaitika pahanzvadzi pahanzvadzi aisi hanzvadzi yangu Pasawira handichaziva nokuti ipapo handisipo. Vakaona nyaya ichiitika ndo vatanga takutonzwa umbo wekuti zvakafamba sososo. Saka iko zvino Sasawira tozoti pakamira kuitwa nyaradzo, pakamira kuitwa sei? Nyaradzo ichaitwa here paine nyaya dzakamira kudai madumwa makapisa, patozoti pachivanhu kana kuti pakugara kwatinoita mukufamba kwatinoita zoti madumwa aya anofanira kunodzorerwa kupi? Kuchipinge uko. Kupisa tingapise but anenge asina kuti asi kupera mumuri. Zvichafambiswa sei naIsawira? Ipapo ndopatisiuziva kuti zvichafamba sei. Ipapo hatipazivi zviri kuti zvichafamba sei. Mati mambonogara here nemhuri yasiwa nana Sisikesi nevamwe nedzimwe hanzvadzi dzavo dzakasiwa kuti toita sei pachiitiko chakadai? Hatisati tambodaro. Hatisati tamboonana kuti tigarisane pasi. Hatisati. Plus takangoti ndezvemhuri yavo vanongozviita vega. Asi takatarisa mwanakomana tingati here ane mhosva pachiitiko ichi akatakurwa nemapurisa? Mwana haana mhosva, mwana uyu aitoshandiswa nababa vake nokuti haana kumbobva akaroora paupenyu hwake. Haana kana mhosva mwana uyu nokuti agara kusvika pakuchembera kwaaita ikokuku haana kumboita mukadzi pamba, nhasi vakuda kufa naye. Izvo ndo zvikatinetsa kuti akuda kuzofa nemwana uyu sei achiziva kuti haana mukadzi angachitochengetwa naamaiguru vake. Handizoti ndaamai guru here kana ndaamai nini munin'ina wake. Makambobvunzwa here Sawira wenyu kuti iyo mwana atosvika 40 years asina kuroora zviri kumbofamba sei? Zvikanzi dzenga anzi ane BP anzi nechi ane HIV. Ndo zvainzi atadza kuroora? Ndizvozvo zvaakataura kuti anzi akabatwa HIV saka hadi kushandisa mapiritsi ichi akangotaura zvakawanda zvepanyaya yeHIV. Ndobva ndamuti inini wacho zvimbishi wacho ndikukutaurira inini ndikabatwa HIV kudhara asi ndiri kurarama kai ndine mhuri yangu kani mhuri yangu yatovawo mhuri dzaeni kei wako ari kuzotadza neye kuroora. Havana kuzopa mhinduro ipapo? Vakati pane mukoma wake ndiyani mushonga ndozvaakataura. Mukoma wake iye mukomana ari mujeri ucho anzi mukoma wake ndiye ari kumushandisa, ndozvavakataura musi wacho iwocho. Zvikanzi akaenda kudandi nemukadzi namai vake nemwana wacho mukomana mukuru vaenda kudandi vakazouya hanzi vakauya nejira rebhureki. Saka vauya nejira rebhureki iri hameno zvavakarishandisa. Saka vanhu vekudande vai vakazouya vachibvunza kuti paumba paModhiasi ndepapi. Saka sisi taiturika imba, ndizotaiturika imba novana vake here denga
kicheni. Saka munhu uye paakasvika obvunza kuti ndopamba paModhiasi here, nokuti akabvunza kuti enda paimba yakadai, vakatoungana ipapo vari kuita sei, vari kupfirira imba. Saka murume uya asvika ipapo ndopaakati chi ndikubvunzawo Modhiasi musoro wombudzi, anzi ndokubva ndati ndini, ivo baba vacho vakafava. Ndokubva vati hamusiri mimi wandiri kutsvaga, ndiri kutsvaga mwana mukomana ndewechidiki, hamusiri imi mudhara. Akauya naamai vake vachitora zvinhu zvavakatora, saka vane musidzwana wavakasiya kubhadhara kupi ikoko. Saka inini manje ndikati saka iwewe nevana vako vanomushonga, iwe unomushonga, saka uchakuriwa wako iwe, pamwe wako ndouchakuriwa iwe ndouchafa. Ndichitotaura chisahwira kudai, zvikanzi kana angoti vana vangu vakangondivenga chete kuti ndidzokerane naadzimai vangu ivo vachindiendera kun'anga nevana vavo hazviite. Ndikati iwe wakamuona here mukadzi wako achienda, kana kuti munhu uyu akangotaura pamwamhe nomumwe munhu wakangotorawo panext door kuti ndichitsewo pakadai, iwe ukazozviziva sei? Zvikanzi akatouya munhu iyeye, handi ndokubva aenda kubva ati ndiratidze inzira yekuenda kumashow, yekuenda kubhasi stop, ndidzoke zvangu. Ndokubva ndati shamwari nyaya yako yakaoma iyi, nokuti ndakambokuvhunza pashure apo ukati kwauya n'anga ukuyapisa zvinhu. Yeye anogona. Ndikati iwe vamwe maprofita matsotsi hai vanouya nezvinhu vachikuisira pamba, unachenjerera zvinhu zvakabviswa masikati here? Zvikanzi aiwa zvikabviswa manheru zuva raakudoka. Saka ndo mamiriro azvakaita sahwira, inini hanchisina chinhu kunze kwedumwa iroro ndoraakasara naro. Makambobvunza here kuti kodumwa yakasarira naro zvimwe zvese zvichipiswa? Iri dumwa iri ndofunga ranga rakasiyana pakuromba pacho, pakutora zvinhu. Ndofunga izvi zvimwe zvakatsva izvi zvakanga zviri zvimwewo zvaishanda kuvana uku here, kana kuti handingazive kuti aiita sei pavana vake. Iri dumwa iri ranga riri rokuti iye agare ainaro, mari isapere muhomwe make. Kana akatengesa kanhu kadiki-diki kaingotengwa, zvimabhanana zvaingouya muno makatsiga bhasikiti 2 minutes time rapera. Saka chidumwa chiye pamwe ndo chaishanda izvozvo, chekutengesa mabhanana. Ndanzwa kuti muchitaura muchiti pakafa vamusoro wembudzi, nhamo yaitwa chichi, pavakanovigwa toziva kuti semunhu anenge afa zvine mushonga haavigwe kana kuti mubhokisi kana kuti kuenda kwanoita kumochari, pane zvinotooneka paari. Because tinovimba kuti vamwe vanobva kuti hama yedu yakanga yakaromba asi payakafa yakatanga buda makonye pane 2 days, kana kuti nguva idzodzo akangodonha akamva atanga kudai, maziso akaramba kuvhara, zvakasiyana-siyana zvinotaurwa nevanhu. Wenyuwo sahwira uyu pane here zvamakaona kuti chokwadi aitaura chokwadi murume uyu kuti akanga aine dumwa? Chokwadi takazvitenda izvozvo, nokuti patakabvunza tichiti takuda kuita board view yaModhiasi, takanzwa zvichinzi haachaitwa board view nokuti akasungirirwa muchipepa plus munhu aora, haachabatika, indomba macho mamusingagarike nenhunzi nekuora kwachoko, mweya wacho waingobuda chero uri mupurasitiki. Hatina kumbomuita board view yakangoenda akadaro. Saka zvakava zvakuzadzikisai kuti chokwadi? Tikabva tatotanga kutoimimbira chimbo chokuti indava so iwewe, inga waifamba uchitengesa mabhanana, indava so musoro mbudzi kurega kuonekewa iwewe. Tikati dumwa rako riyerera, waitaura riye rashanda, tikatanga kutozvitaura ipapo risati tasvika kana kumakuva. Chiri dumwa rako rakatitaurira riye iro kairo rashanda, nhasi hauna kuitwa board view. Kasonga ndachida kungoti mungokatide maimbira maikaita achiwa. Nodaiwa nani manje? Nenika. Mukagoreka. Ndiri pana. Taimba tichiti kosahwira indava so, musoro mbudzi indava so, nhasi hatina kukuoneka indava so, matumwa yako yawaitaura yaiona nhasi wasungiriwa indava so, vana vako vachati chii kana vasina kukuona iwe usina kuitwa board view? Wakabva kumba kwedu marumwe zira anokuenda unoviga hanzvadzi yangu, takaiitira board view panzi, asi iwe hauna kuitwa board view indava so. Ipapo ndichida kuenda ipapo sahwira. Chinoita kuti vana sahwira vangoene tumwe tumasongso. Ipapo panda tuna matobatanidza zvamakaona bva musi wa 24, 25, 26, 27 kusvika vazodzoka kuzovigwa.
makanga matoka funga sei kasonga togara timbokaimba imbawo munenge makashata muye tichiimbawo munenge makanaka tichiitawo zvakanaka ndozvatei tichiita izvozvo semadzisawira. tinoona madzisawira kazhinji variwo vanhu vanodzikamisa vashakabvu tozoti munhu anogona kutoramba kuvhara maziso asi pakangodzisawira ngauye toona muchituka zvakaipisisa munhu anobva atovhara maziso kana anga achiramba kana anga akaita mumvuri zvese zvinova zvapera. chii chine madzisawira so ipapo tisvika tichinzi mumba hamusi kugarika zvakanaka seninini zvangu inini ndikutaura inini ndakasvika zvikanzi hazvimbishi mumba hamusi kugarika munechi muri kubuda mweya tikati musoro mbudzi angazobuda mweya sei ndobva ndapinda imomo ndobva ndasvika ndikabva ndati enda musoro mbudzi unonyadzisa nhasi wagara mazuva akawanda iwewe usipo panapa nhasi wakuya uchitinhuhwira mumba muno saka unochemawa nani ukagara uchinhuhwa zvauri kuita izvozvi isusu totogara panze shuwa tikapopota tichitaura tikati saka waitaurirwa zvimwe zvinhu nevana vako ipapo pakatanga kutobuda mazwi yokuti taitotaura chete pataipinda mumba imomo taitotaura mazwi yokuti haigumbuka asingagumbuke saasawira sitaingotaura chete. mweya wakabva mweya wakambodzikapa tikabva tati tipewo nzungu nepefimu tobva tawana pefimu hatina kuwana nzungu nguva iyoyo tikawana pefimu tobva tasvika bva tafafaidza nengini bhokisi rekuti ana amai vavo vanga varimo vawane kugara vanhu vakatogara aye vakazogara zvavo. chii mama chinoitika ipapo semadzisawira vanhu vaya vanenge vafa vanonzwera kuti iri voisi riri rasawira wangu apo handisati ndafaka kuti ndizvizive amenoka pangu munogona kuziva kase vanhu vakuru kuti muzoti zvinofamba sei asati ndafa sasawira anenge achingotuka munoziva pachisawira totukana nazvo kutoti pamwe toramwidzana kana kutodya asingazive usawira anotoramwa kana kutodya asi tinoziva usawira tenge tichingotaura kuti tatukanana pausawira mheno zvake takutokumbirana kana chimwe chinhu nguva iyoyo. tichida kuenda pane vamwe mama andizive zvamungafunge mimi kuti family kana kuti mhuri rubatsiro rwavangade rwakamira sei takatarisana nezvese zvaitika izvi izvozvo havafungirwe manje zvaakwava pafamily yavo asi dei zvazviri pafamiliwo yedu isisu taigarwo pasi tichibvunza kuti akomana zvinhu zvedu zvitozviita sei asi kana zviri kufamily yavo ivo ndovanozitoudza kuti ana asawira paipai isisi azofunga kuti tidai hativapindire pamberi. vatikuona sekunge kwasara vana vana vacho handi vakomana vane misha yavo vanofanira kutozvifunga izvozvo because mabiyawo kwaari kwachoka haasi kuri safe vanofanira kutonyatsoona kutoti todii nemwana asipo uyo aida kufana baba wavo. aiwa tinotenda sawira regai ndimbonzwawo kune vamwe sawira zvakare sekuru vananzwa vachitaura zvokuti ndo vakagera vamusoro wembudzi musi iwoyo sekuru makadi makasimbawo zvenyu mama aiwa ndiri nani nematambudziko kasawira wenyu tese tino urombo kwazvo sawira wangu taiwirirana kubva nokubva ndingangoti kubva usawira hwakangotanga kumazitateguru kusvika pari hwanga huri hwemapfupa zvino nouyu takawirirana kusvika muharare mese muhaiwa bati chinhu chaindinetsawo inini kuna sawira wangu taishanda pamwe chete padhuze nepadhuze asi bati iye airamba zvandaida ini aibvuma kuda kuti ndikamuti akanditi hande kwakati shamwari ndoti kwako kwauda kuenda kunei ikoko aiwa shamwari ndamidzosa kuti tiende kupi kwandaifungidza ini kunotiita zvakanaka but yaingoti shamwari alright ndichazodai mumwe musi saka takazongosiyana but usawira hauna kuita sei hauna kupera. ndichinzwa ipapo pamainyanya kuonana chaipo ndepapi imi munepita kuenda kupi vachida kuenda kupi inini ndaimuroyera nzira yekuti tiende kuchechi kwamugodhi iyo vairamba achienda kupi kun'anga pane n'anga yake yaimbo mugwagwa imo mataisenza imo muna eping pa27 vainzi vavhiya zvinopa pane kamusikana indaifungidzira kuti akuda chi musikana iyoyo zvinoikati shamwari uye musikana unoramba wakangoenda everyday kwangopedza basa waenda sei unzi shamwari ndowirirana nawo chichi aibuta foja muno ndikazoona hachisaputi chichi ndikati uyuyu kuti apinde munzira yangu but usawira hwanga uripo chira ndaimisiya but ndaingomuramba chimurovedza chete kuti sawira tidai ndinomwe sekuru wangu akazoshayawo futi zvekare wataiti mugabe iyeyo taifamba pamwe chete zvino uyu mugabe woyo ishuwa akazofawo nezvakewo
angane musikanzi oyo kuda chi vasikana but uyu Sawira uyu akaramba ari achingoita keroni nezvainge ndingangoti aiwe Sawira amanyi tatosiyana shamwari inini ndoda munhuwo kuti kati kana uchechi unoziva kuna Mwari ndokunobva zvinhu zvakawanda zvino iwewe kwauda uku kuna Satani mishonga yakatogadzirwa nani naMwari iyoyi akati iwe siyana neniwe ndikabva ndangosiyana nayo but pari zvino taifambidzana zvedu apo apo kana ini ndakabva kuHarare ikoko ndobva ndauya kupi kumusha iye aiti wakauya auya kogerewa achiwa taigerana bvudzi ramuri kuona iri kei ndiye akatondigerawo iye asati afa musi wacho akazoenda kuti azofa Modhiasi anga ari shamwari yokuti danga asina kubatwa bata akateedzera nzira yandaitaura inini kutaura kunoka ari mupenyu ende ndotova nourombo munhu wandaiwirirana naye ndomumwe futi bhuru wake akafa uko wandaiwirirana naye anonzi Manjombo vanhu ivavo vanga vari close kwandiri ende vanga vari mazisawira zvachose zvinhu zvaindinakidza ndichivaona tichivhakachirana but ndozvavaibatawo ndozvandakakonana nazvo. Saka zvedumwa izvi hamuna kuudzana here pamaigerana? Aiwa zvedumwa izvi haana kundiudza izvo kana akazosarawo zviita akuenda akapinda basa rekubhengi iroro reugadhi ndikanga ndisiko uko ndikanga ndaakuno kumusha. Sekuziva kwenyu baba mushonga ukatorwa unofanira kuti unodzorerwa ikoko. Manje Sawira wenyu kamushonga haana kudzorerawo yakatofa mushonga wacho ainawo. Aitongoona unge pamwe zvinomushandira nokuti kana une mishonga mheno vanogara nemishonga vachaivawo aitongoona unge zvinomushandira but zvisingashandi. But airima here Sawira wenyu? Marimiro yacho kuno kumusha kunoko unoziva unongoitawo paunenge wawanawo padiki diki ipapo unoti wawana zvino zvaukombera unova norima chaizvo chaizvo hairima uye mheno tisingazivi kumusha kwawoko. Mashoko enyu baba aminawo takatarisana nemadzisawira kana kuti sesawira wenyu imi mamusoro mbudza mutora kuti vaisada kunditeerera vaingoda kuenda zvekung'anga izvi vasingade kuenda zvekuchechi. Mashoko aminawo kune vamwe vanhu vari kutone masawira ari kutorambawo kuteedzera nzira dzavo vari ngoti aiwa inini hangu zvechichita henyu nirege nditi hangu zveng'anga dzangu idzi. Chandokumbirisa kuvanhu vose zvavo vari muno muZimbabwe rudo rwaMwari hukuru ende tinorarama naMwari muone zvinezvi zuva rangatirova wese munhu hapana aisvika kuna Mwari but iyo Mwari vanoziva mazire yavo tikatenda muna Mwari zvinhu zvedu zvinotirerukira. Aiwa tinotenda sekuru maita basi. Tinotenda chaizvo amai. No musoro muzisa Mwari iwe uri munhu wokuti wagara muHarare bvudzi kudai so wone ini zvandiri manje shamwari zvinongoitikapo ndikati ndobasa here but anga akandiperesa ndakati mundiyo shamwari indakupera so ndopakati zvinetso zvemumhuri izvi ndikati zvei zvinzi unoziva pane mwana mukoma akadingwa makumbo chichi ndikati izvi handambozvisa muHarare ndikati mushonga uye waibata uye kundimudurire ipapo ndaingoti basa rake uyu akaramba nzira mina ndingomugera aite aende nokuti kubva ndingangoti kubva kukomana hwedu ndanga tichingowirirana kusvika up to date kuzosvika afe but hey zvinodakadza mufunge kuti munhu akadai iyo wosvika panzira yakadai nanhasi tichingorotomoka nezvake. Ndazwa muchiti musoro wacho wakanga usingaiti wanga waita sei musoro? Aiwa musoro waiita mbagere yandamita nazvazvi zvicheno zvakanaka nekagero kayaka tiripo tinongoti wiwi apapa aiwa munhu aigara nebvudzi hombe saka ndaingoveurawo zvokuti ndaimushepa musoro wake zvaidawo chii musoro wake kwenda kuti muparavara fanike zvandikaita izvi. Ko sei vaisada kubvisa bvudzi reapa? Unoziva rocho andimi baba menere munobvunza kuti aiwa aingodawo zvechi zvokusiyiwa bvudzi iroro ende rakasika harambotaura kuti rakamira mune zvakati aiwa ivo vaingoti shamwari usiyechi
akaozo ndigaba ibvuziri ita sei ndikati nawo kendo zamagere yacho zvinodenda ndimwe ndakadhibha pachisoro chaaitaura ndikadai ndakamuita sei ndakamuveura ndakuona kuti ipapo ka deni ndakaziziva kuti ndozviripo izvi ndikadai ndakamuita sei zvinodaingomusiyawo modius asi but panyaya iyoyo kuzowisana nemwana iyoyi mwana iye ndaikumbilisa vazhinji vezimbabwe kuti nisina kumwana hana vanga vasipo zvavo vazhinji avo but shuwa munhu wenda kunetsa mwana kuti hanzi ndakanzwa kuti pako papera nhasi achireva mwana kuti kubaba ndaitei shuwa vakapinda pamusuwo apa imwe mwana shuwa akapinda kuti hari hevi but nokudhakwa kuye munoziva pakabata chimuti achibva anda kudonherako vanhu vakashamisike kagotsaka ndikanechi ndikanouri paka kwadonha apa kwangodherenjeka kana pakaoma pasi apa unofa kwete kuti hanzi haifa aiwa unofa wakadonha zvisiri izvo neapa unofa mwana iye hana mhosva nokuti akatombomuvambira achiti pakupapera iye ndeyakazopera handimazviona iye ndeyakazopera yanga yanguva yake yokuita sei yokuenda saka manje paaibva kun'anga idzi muchiri kushanda mese kutownship uko aikuudza here kuti ndandafambira zvipi aiwa apa haindiudza musona aiwa haindiudza nokuti aiti akada kundiudza ka tatopesana kana kumba kwake ndaenda kana kumba kwangu ndaitotiregera kuita se kutsika because airamba mun'anga imo musha ndaingomuona munoza kana imo munomusha munomu mati andoita munomu kamu ndezva munomupa kanidya derere kanidya chii chandingi ndadya anemba oyo chanenge adyawo ndozokumba kwani kumba kwake uko ushamwari kuti aizongosangana munzira kana kuti tasangana kana kuti yanyaya yangotaura tiri pausawira tinotenda seguru maita basi okay kuti azofa aiwa airamba ba aitouya ndo pese especially pauya paiwondohudohu shiwabvunzira ngaranyanyisa ndindo chimbomugera kubva kuharare kwese tichigara ikoko iwo ndiaindigera ini ndichiminda sei ndichimugera maona saka haana kuramba aitouya inini ndakatozomuti iwe shamwari wakuita kunge gandanga panapa hausisawira kana adzimai wangu akatoti sawira wenyu indava kudai tati munoziva kushaya nguva kana kuti kushaya nomugera kana kuita sei ndakazoti naiwa sawira kuti uende zvakanaka ndofunga pakazoendaiko kuti vanhu vese vaitoti atobva kwasauro chete anga akachena ipapo anga akachena zvechokwadi but nauye kuzobata-bata iyi yokubata-bata iyi please handina ndakangomushepawo bvudzi rake kungoshepawo semazuva ese iyowo ndiakandigera muparavari ndikati ndoda zuda shamwari samani mutsvakirwa nani zvino pakutonetsa ndakutenda kana madzimai ndakutoti ndowadzidzisa imbodzidzira aiwa pavana vache iwova panomupinda mumwe but ndozopinda nomumwe futi akubata-bata futi ipapo ndo panozondinetsa but hapana mwana asi mwana wake mukuru Modius uyu nikirikini mwana wake mukuru ane kombi uyu aiwa akachikapfuura pachimbondipa mapondo sawira sawira iye pamwe ndiangatoti pamwe ndakutotyawo kuti adiita sei alosiyiwa natsani wake pamwe zvangu zviri zvimwe chete naiyi dai vese akachenurwa uyu atoti paki papero vana vachode vachenurwa vese vachena vese ndofunga matambudziko aya panenge pasina saka pawachazochenurwa ipapo mune makangomira chete musinogerwa inini aiwa hawo kundigera vazocha nditenda kana kubhabha chaivo kudharuweni motokwira kombi ndakukwira mabhazi amahara kana pavhiri yona kana kuharare ndotoita zvanoenda ndoenda kuzotyawo ekidzendi dzemabhazi idzi kuti unokudubuka ubva wafa asi but padharuweni padhuze apa kana padotita apa ndopindawo ndati akomana ndiveurei kana dzimai chaivo vanondiveura
kana iwo masawiraya vanondire veurawo nokuti handina chandindi nacho tinotenda regaiko zvinotitaurira sekuru tinzwewo kuti kubva patakabva paya nhamo yakazofamba sei sekuru makadi ndofara yangu ini kuri sei kumba kuno aiwa kumba kutsvene svako ichokwadi last time paya patakabva nhamo yakanga isati yaane zuva ndivunga maingotiti kuti tikupei zuva rekuti nhamo ichazoitwa rini tinganyepe nekuti hatizoti urongwa hwemapurisa neurongwa hwemhuri hwakamira sei uye pamba pacho kuti nhamo itonzi yauya hapana kana chekubata zvakazofamba seiko panhamo apa makazowana chekubata here kana kuti zvakazofamba sei ndinotenda kuti zvakanga zviri zvinhu zvokungotambudzikira sevanhu vanenge vangosonganawo nenhamo vakangoita zvanga zviripo panguva ichokwadi saka itongori nhamo nanhasi kana especially kune musikana iyoyo akasara wacho kesi uyo nifunga mari zhinji dziri kungopera pakufamba ipapa kana chokuti wakwanise kuwana kana chikafu chokuti waone chokutodya saizvozvi nemhuri nekuti baba iva vanga vane vana vavo nokuda kuti mudzimai wacho akanga aripo akashayika vakasiya vana 3 kuzoitawo kesi wacho iyeyo ane vana vake 3 saka mhuri idzodzo dziri pamba ipapo dzikutongoshayiwa chokutongodya vanhu vakutongoitawo mudeme kubatsira kuti vange vachikwanisa kunge vachiraramawo ichokwadi tadzwa kuti pane mashiripiti akazoitika pavana vababa mari dzakatsakatika zvaifamba sei panyaya idzi dzeurombo hwababa idzi zvekutsakatika kwemari handina umbo hwakati simbei handina umbo ipapo hwekutsakatika kwemari asi kuti handine kutaura kudiki kwanga ndira kuti ndedze kutsanangura pamusoro pemukomana uyu akasungwa uyu nofunga vanhu vangobva kungonoradza baba ivavaya pakapiswa zvinhu zvakaenda unopiswa nemadzisawira saka pane mumwe sawira akatopisa pamba nekaunga nhekwe kanga aripo kanga nemacoins mukati imomo saka kanhekwe kakatopiswa pamwe chete nezvimwe zvinhu zvakapiswa asi mangwana acho chimuka kakazoonekwa kanhekwe kaikasina kutotsva nofunga sawira yakabva atora mukomana wepo mukuru kuti sawira uyaoneka kanhekwa kandakakapisa ini nezuro but naso ndikutokaona kagera akana kutobvira katsva saka chimwe chitiko chikaitika mushure mekunge baba vabva kunoradzwa saizvozvo ndotevera panhau yekuti izvoni pakufa kwababa ava kuti titi mukomana uyu ane chekuita pamusoro pababa ava mukomana uyu haana kana chokuita nokuti pachitiko chikaitika ndechokuti ini ndina ndoripo ndikaonawo nasina kudhakwa nasina kuita sei ndakanyatsoona ini zvinhu zviri clear baba ava vachidhonzerana chimuti nemwana mukomana vakazongoregedza chimuti baba ndipo vakaenda negotsi takutokumbira kuti dei nomwari vapindira vagona kuti mwari vagona kusunungura mukomana weclay mukati mejeri raari ari kupikira mhosva dzaasingazivi baba ava vanga vatova neurombo hwavanawo seti kuti vanga vane urombo hwavanga vanawo vaiti kana pane munhu anenge ada kusumudza musoro nokuti dumwa iri ranga rine glasi ndiraitoona raitoasisa kuti ndiani ada kusumudza musoro nofunga pane mwanasikana ari majamu anonzi amai Pevens vaida kuedza kubatsira pamusoro pemwanasikana aiora makumbo anonzi Kesi pakazongowanikwa chete akazowana musikana wemumba make makutsva pakutsva kwacho kukaitika dumwe I think kuti chitiko chikaitika ndechokuti moto kwazongowanikwa chete wakaenda kupisa pamba nemari saka zvinhu izvo zvakatoda kunesa kuti kosei saka tikuti mudhara uyu anga nechekuita mukati memhuri yo kwake nokuti kambasi yese aiona padumwa irore neglazi iro aitozviona kuti ningi ndiada kudai ningi ndiada kudai handimazviona saka ndikuti dai mwari vanga vapindirawo vagona kusunungura Clay nokuti Clay dai aida kunge achida kurwisa baba vake nofunga vakaita ruviri rutatu baba vachirova mwana chinhambwe icho achifamba mukomana kuenda kumba kwemunin'ina baba vakabva vamuteerazve vamuba gotsi vaenda vamurova zvakare nechimuti chakazoita ndechokuti mukusikana wekesi akabva adanidzira zvakare nhingi maiguru akati maiguru mhanyai muone baba vaiva kurwisa futi mukoma Clay shuwa muroora haana kwanisa kuenda kubata atezvara akaenda kubata baba mukuru akati baba mukuru handeikumba munogara kumba nokuti nhingi maini nawo ndo vaitarisira baba mukuru nokuti baba mukuru wa Clay haanabvira aroora muupenyu hwake hwese saka akabva aenda kumba kwa mainini kuya ndo pakazoitika chiitiko chokuti mundara futi akazoteera futi kana unorwisa futi mukomana uye kupi iko kuya
Saka the moment paakabuda mumba mukomana akabuda achida kuti atizo asina kuzoti ndikuna baba ndipo vakasimudza chimuti vachida kuti varowe mukomana. Saka mukomana pakuti abvise chimuti mumaoko ya baba haana kwasa kuzochibvisa nokuti baba wangu akasimbawo nacho. Mukomana akazongosiya chimuti baba vavadzoka negosi ndipakazodonha baba vachikwanisa kuzenga vachiparara. Saka tikuti hangu semapurisa vanenge vachida kutsvaga umbowo hwakanyatsoujeka kuti zvinhu zvakambofamba sei zvakambomira sei, asi nyaya iripo ndeyekuti ininiwo ndindakaona uchiitikwa ichi. Inotondipasa urombo kuti kumuzukuru wangu honai chii chakuzoitika kwaari mukati mokona mukati meupenyu. Baba vanga wane zvavo vanga wane urombo hwavanga wanahwo vaida kutsvaga munhu wekupfa naye. Ndio mamiriro azvakaita. Asi malast days waipane zvamaiona here zviratidza kuti uyu munhu uyu kauyu maitira akuita mazuva ano hasisiririwo vamusoro wembudzi vataisiva? No kwete. Amusoro wembudzi kana vakatonwa doro vaitofara. Kana eClay wacho atonwa doro aitofara. Zvakatongotishamisawo kuti zvinhu zvazongoitikawo sei saizvozvi. Hapana pasina vanga pasina kana dambudziko kana kuti chingava chiri chii, hapana pasina dambudziko. Asi kungoti zvakangoitikawo izvi. Nokuti murodhi mavaibva musi wacho vakazoshaya. Pane vamwe vavaitaura navo murodhi imo vaita kuti inini rodhi yangu ndakatokura kudhara. Hiti kana chitoida uyo uzotorova zvitumba zvangu. Ndo the very day ravazotoshaika racheto manhere acheyo. Saka baba ava ndichionawo sevanhu akomana baba vangu vakatoshaika nechekare. Ndomaoni yandozviitawo ini. Asi ngoti kana nyaya yake itika inobuda kutsvaga hova vanomboita ma-investigations sure ma-investigations vanogona kuita asi chokwadi chiripo ndechekuti baba vakafa vega ndozviripo. Mapurisa auya nemutumbi ruzoti sechitunha changa chaenda nemapurisa ndozvakari vanouya nacho vane kutaura kwavanoitawo nemhuri dzinenge dziripo. Pane richavakataura kuti mukomana uyu iko zvino achatongwa riini, akatotongwa here, zvakamira sei panhau yemukomana? Sofa mukomana hasati atongwa. Mapurisa akadzoka futi kumbauka akangoti sainisa mapepazi ataida kuti tisaine. Takasaina mapepazi aya saizvozvi saka totongomirirawo dheti racho tizonzwa kuti ko zvakamira sei. Ndakangobvunza kuti kunyaya yacho chatongerwa kumudhari weNganzai vandotengerwa kuHarare ndokunge kana zvaburikidza kana kuti kana vaona zvinhu zvikadii vanogona kutongerwa kana mubhindura vanoti kuHarare. Ndo zvatikangomirirawo nyaya yake isati yatongwa. Saka kana dheti havasati vakupai? No, dheti hatisati taane dheti. Dheti tichazotongopuwa tichazongonzwa kuna baba variroi ndivo vari kuwanzofambira nyaya dzacho tizonzwa kuti zvinhu zvikamira sei. Aiwa, tinotenda sekuru tize kana mune mashoko amuinawo panyaya iyi amungade kuudzawo mhuri yeZimbabwe. Alright. Mashoko andinawo handimashaya mashoko andinawo. Kumhuri yeZimbabwe ndikungoti kumhuri yeZimbabwe zvakanaka fani vadikani kuti tigare tisingabate mishonga. Nokuti mishonga kazhinji chazodzoka yopandukira mhuri. Nekuti zvaunenge waita nhasi hanzi chisa achiere musi wacharimwa. Nhasi unoyu manje ndipata kuona matambudziko nokuti baba vatanzwa sekuru vava vachitsanangura kuti izvoni vakazvita kuHarare kudhara. Vaenda kun'anga yavo vachita sei. Saka nhasi unoyu manje pazosikwa matambudziko akanyanya manje. Saka kuti kumhuri yeZimbabwe ngatisava tiri vanhu vanobata mishonga kada kurealiza nen'anga. Hatizoziva zvinoitika pamberi kufamba kwomwaka kweupenyu kuti Mwari zvinenge zvakamira sei. Mhuri dzinosaradza nematambudziko. Tane vana vakuzonge vachisungwa vari majeri. Tine mwanasikana anonzi Kesi akadimbwa maoko nemakumbo. Zvinhu izvo zviri kushungurudza vapenyu vanenge vasara panyika. Saka muda kuti zviitwe sei, vobatsirwa sei vemhuri ndimi sekuru, zvoitwa sei, ndimi atosara makatarira vana vobatsirika sei? Right. Dai zvaibvirawo kungoti chete mari yacho haibve muhomwe mako. Sedambudziko ndichiona mamiri arikaita. Rakakura. Chokutanga 1 hapana mari, hapana kana chikafu chokudya. Idambudziko hombe iroro. Number 2, dai unzi Kesi aiwanawo kana makumbo yokuti anhu zvinogona minoti makumbo anogona kunge anotengwa yokuti akwanise kufamba zvinenge zviri naniwo kuti agone kufamba kubva papoint A kuenda papoint B anogona kubatsirikawo Kesi uyu. Number 2, kuvana vacho vechikoro vacho hakuna kana maschool uniform, hakuna kana chiriko. Vozi pane vanasikana vese vana ivo vanga vachitoenda kuchikoro vese varipo 6. Hapana kana mwana akaenda kuchikoro izvozvo. Vakangogara nekuda kuti hapana kana chiripo. Saka kuti kumhuri yeZimbabwe kana dai zvaibvirawo hazvo mune tsitsi nenyasha nengoni magone kubetserawo mhuri iyo kwakanyemba, especially Kesi uyu atambudzika. Naiye wacho manexi wacho
asi kutombokwanisa kana kutomborara kana hope noda kuti mhuri iyoyo yasara pamusoro ndiye mutarisiri atosara nemhuri iyoyo akutadza kuzoti woita sei mombe mudanga dzapera mudanga hapana chokutengesa chokuti angagone kunge achibatsirika. Totende. Pachivanhu ndozoti mishonga isati yapera munoda kuti vabatsirwe sei? Tingagone kuvapa chikafu, tingagone kuvapa zvese, but zvemadumwa izvi zvirimo mumhuri. Ya dai kwai kune vanokwanisa kubetsera vana mhuri yeZimbabwe vanokwanisa kubetserawo taigona kuzovapawo nhamba kana kuti ndaizoenda kutaura nemukomana uyu kana kuti dai mune nhambawo dzamuinadzo kuti tinogona kufambawo sei tokwanisa kutsvaga vanhu vangagone kubatsira zvichiburikidza munotibatsirawo kunoda kuti munosangana nevakawanda. Handingafunge kuti vangarambe kubetserwa noda kuti dambudziko rakadaro nokuti chionai kuti pakapiswa zvinhu mangwana chichimuka zvinhu zvazvapiswa zvezvi kutoona hazvina kutotsva saka zvireva kuti hapana chakatsva matambudziko agere mukati memusha wakanyemba. Ndatenda hangu. Tinotenda baba, maita basi.